wandichi wanara vatu vanje vadiva ano nene vadiva yene nganjirene vamdiva ngayo na ndi diva ano nganjirene ndamdiva ngayo tizishone rino zishone rozi hamba rari maguru vama huu so zvadite uri usvikonera zvirealize uri kuchironi we need to change and focus on something else. Zvitu zvedu sori nana ano ritangane ndi hezvi. Achimfunere sazvezvi ngamanda ngori apandini ngwapa zvino. Come what may, wherever you are, richida panoone achitembana nori kovhura ndira kutotomuvhura nne. Ende zvikativa zvotorala ndoditwavuwa vongori ndavokokodza. Madam. That's a lot of work. The corona might tell me to go to woods. You want to find out the last one of the Vura, about the woman, a Pozoru Gamara, Nano Lamana Rochirangan, the other Chichiranga. You for one know. So the corona, Rochere Rondizo, Maravasomo Fanga, what the madam Richard Nordovati, Cardova supporter catching one achieved. Now we are done.